vanhu vaisvika pabob mali vachibatsirwa ibob mali paivakanga citizens not proud ainenge akatopfekawo magambutsa chikanya green ndakavakwa necaptain anenge angobatsirwa vanhu vaita sei ngoti kana vakaleza vaifarira kutamba bhora iye nabarret vanhu vanyatsogona bhora bob mali angegona futi so aita futi akataura futi akati football is freedom achitaura football is freedom pamwe wakaenda akafarirwa sereki akaenda kubrazil aitamba mabhora aya adozi mamani game vaikunongoenda fufu achitamba kunongoenda ndopaka magames saka kubrazil futi akaenda futi vakatamba kuamsterdam futi akafika but mabhora angasingapire bhora kaboka hazi kuzopira ndazoenda nazvo ndaingofarira kumuona achitamba bhora mapictures ake ndaimaziya mapictures ake ndakatsvaga ndakaresearcha ndakawanisa mamwe acho maziya haasi kuti jezi handiziye but Bob Marley kuzoti aigona bhora he was skillful kuti jezi I don't know anything about jezi because I'm not into football like that saka ndaingozoti anotamba bhora asi akati freedom football is freedom kutamba bhora kunokuda kuzimbabwe kuti wakati yakafamba akawanzwa izi followed wakafamba wakafamba kunoka ndizozeda famba seba ndazoda asvika pasitopeto vanoona mnasanyanga vanoona mwe mudhara enzidimasi vamba mudhara enzidimasi vamaine mabambu stick asi zvinhu ukasvika padheni pavo mazuva ano unongoona kameko pahwindo so kanenge aripo anenge apoma kanenge adaiswe iye anenge achiseka iye changandi pahwindo but kakutofenda imba yacho ina yasakara sikaite ida kutonzi ndaida kumboitsvagira vanhu kuti tiinovhesete because ndaikwanisa kune access iyo ndikuona vanhu vakadaro kuti imba iyo igadzire but kuno kwachinozi mbare zvinenge zvitongoyo unowautotora ukatoudza munhu anenge atokuudza unge usitora zvinhu zvisina dhiri but ndanditone shungu tsikana yaita nzida kuti unoratidza pampango aine mari aigona kuti ikunopetembera saka muno kwatongomuudza imba ndekuti zvakachiona mari asi achizoenda nekustoda anasiza vane belief yekuti vanofanira kuenda kuti kwaenda Bob Marley mari asi unofanira kusvika kwaakafamba navo uchiona kuti ndikuwafamba nepaakaridzira nepaakakamira kana munhu akatorwa picha naye uine picha yake kuti nyika ipo kaitumidzira unokwanisa kutota like ukaona milioni ine one picha kuti original inayo yake ugotoendesa kuvana vake vanoita zvikuti inobva yaendeswa kumuseum yake dzingatotorekwa pamuseum ndobva inoiswa saiwe nembochiona mari like kuti kana uchispreada music yake kana kuti sei kupedzera waane link yekuti kana kwangwara unokwanisa kutaura nevana vake vanenge vanenge vakutokupowa namari vachipinzira masini maspika namicrophones vanenge uchida iwo bcause vanoziva kuti kana kuafrica vandikuridza babao kuramba uchishandisa ligas kumberi Sellers yafanana na Bob Marley ndiyainzi Julian Mari katete yafanana na tete wake sasa pamuona mtu for the Bob Marley like kana pamba ipa aitorwa mapicha akakota ndipo akada kufanana na Esther one day akatorwa picha akasabhora pana pakagara saka pa menu zvakakuitika consider ali azviti zvakaitika pakatorwa picha pakabuda flag Zimbabwe ngeri window kwake bedroom kwake yakaita upside down yakadaiso papicha nezi bhora so nonzizwa kumatiri panenge akagara akadaiso akapfeka zisweaters yakadaiso tamba bhora yakaita zvakaita yengopisa na TV akagara akadaiso akatorwa payati pake paikuenda painobuda chizimbabwe chiri upside down chirivo futi kuti upside down yakakaisiri iri upside down yachiziva kuti flag inoda yakadai there are many things to tell andaneta ndakuenda chakutsvagira imwe nyaya Peter Tosh iwe angapenga manje because Peter Tosh aidiwa akawena aiimba song kuti I am not in this world to develop expectation neither you here for mine I am vaimba yekuti imwe yacho yakaimba yekuti the one time to come to my funeral, claim say they are the general. What a big disgrace. The way you rob the people, you even rob the blind. I ain't going to remember someone, there was a speak voice. Or even rob the blind. Njakatanga kuzo daiso kungirini. Aenda kungirini. Songo yakaimba yekutanga yakanakidza vanhu. Aiimba nezvinhu life yake. Mararamiro akaita.
aiti inini kuimba kwanoita unoitwa ngeni chitima chikuchema chikuti kwe voice rake was too deep. Munhu akada kutedzera voice rake ndeyekuti Lucky Dube paakaimba imwe kuti Lucky Dube kuti bakadaina anotedzera voice rake anga ainspect kuti voice rake. Aiti kuimba wandoita kunoita kunge chitima chinoti kwe achinakidzwa aitonakidzwa muna aingonakidzwa ingofara zonguti anenge ngorowa chamba nebwizi angasati zvezvezvo kuda kuti anzi ari proud aiwa aida iwokuita vamwe saka uibva kumana akazimba shift ripokwe akakuimba nsi she love to party and have a nice time angakuimba zvemabhebhi ndopa angakutotiwa angasina unge adana nemunhu murungu asingamupindana nezvinhu zvakawanda mosi Babylon ndo asitanga kuita zvakawanda sniffing cocaine futi munhu saka yakabva easy prey ndomana shumba inoti easy prey munhu uwowa easy prey akapita into people akuwa shift because akatozoimba achiimba mukadzi wake anzi anoda kuseka chiraro wako saaiseka iye aizviona kuti sometimes she smile away there's no joke. Banuela boy futi Banuela hawa vanenge vari kuJamaica naBanuela. Sometimes vanoda life yeroots vanenge vangogara vachingoita chanting. Banuela aiwanzofarana nevana baba veNgreen nogeneti chifemili ndovaifanyizoswera navo vamwe nemachechi avo vaita torifa vatone machechi avo kusa vamwe nemazita masacha anoita chikanganika vakawanda vanhu vachilong tape stories dzaitika saka Lucky Dube akazotedzera kupfuta tosha achinakidzwa nemamizi kanisa tosha saka varungu vakazorege strong ndokusonga anakidza vanhu but maJamaican vangasingafarira vaiti iye anongoimba chamba anongoimba reggae music but haapemi chamba asi aibhema kubhema kwaita ingorwa tupuzi kuti angoona airinesa angasingaita zvezvi kuti Kitcha Fire because Jamaica vanoti Kitcha Fire unopinda futi muBlessed Phineas kuti uchingorwa nechamba likarikamba wagare mochi saka ma1 Black Phineas kuti nokwa kugara chamba chitsvasori mukati usikachibhema unokara chamba yo anochikara uyu anochikara we avari pane vanobuda akapfeka kachigona mombe so ndetichi yangu yekuti ndine rasa sikadaba ndichiseka so ndakazvikopa naMichael Jackson napuma ukaiona iyo ndikatokisa mapicture yacho achirova chigona mombe ndichiseka dareso akagara padhembi rake chirwa chiviri ndezvavanoda ndazvinavadizveanachamba chachechi zvemarizi unotowesta time unovapo wangorwa kati nemashizha enigirina mashizha ngoti chamba chavakuru akangoramba kakabatwa wamuna projo wamunomziva projo badi projo unomziva projo rachi projo anoimba uyo ane zimo pakada esoko rati projo basi PLOTG projo anodiwa because anoita futi yadini saka anoita futi pane pandanzwa kuti Lucky Dube anga asikarochamba angaita irinesi kuti kana vanhu vachibhema vaingoti topus kuti awane because vanhu morality yake vanhu vanenge vachirova chamba apinde musystem yevanhu kuti apinda aendere zvaanenge achiita zvekuchamba saka aizongorowo chamba topus basi what is not smoke asingasmoke asi pane imwe nyaya yekuti vanga vaitwa mapamba kutwa makakavadzana kuti aiti akazoenda kuJamaica marafa vaudza mamuchimbotaura kuti anenge ingotaura kuti anzi vachiseka vachitota chichi machati saka ndinonga aichinzwa chiri dzicho saka itozongodhiswa iziya isibombokelathi this one is not a reggae it's not a rasta it's just sing the rasta songs vanotaura kanya chirungu chakabhenda iwe Lucky Dube wazochinzwa chese unoona kutaura neslang unoona kutaura neslang saka vane makuhwa vanokunyeya
sai angaitenge sai akazongoyela kuti dai vana vanhu vanozvanika vachitotaura aiwa unongoimba usimurasta unongoimbira Lakdube vanga nemotikari yake hombe yanaka saka Lakdube akaurayiwa mushooting vaurayiwa parobhoti akabirwa motikari zvakangofanana maJamaicans akawanda akavhitwa vanhu vanozorikonesa kuti ndiye vatorema yainzi chimotikari yacho celebrity zvanofanira kuti inofanira kufamba nemapodcast vapana haufa wakasvika padhuze naNicki Ninja iwe azviitikana neGirls unongawarodhara chero kwane vari panhamo kumareni kwavo haungoenda padhuze monya rinotokuruva panhame vana Britney Spears kunhamo kuvamba kumaraini kuti ari uya zobata mari iwo ngoda kuenda kudhuze naye vanenge vakachengetedzwa vana nana zig mari veve haukuende kwaari kungode kumurisa kana Capleton saiyenye kuti aizofamba ega ine Chrysler achidriver futi use extend ile mari yenaiwa that was akazviura sometimes akaitonomblame hangu vaifana kugara ine mapodcast kuti kudai vakarohwa motikari kwavo kudai mapodcast akamhanyisa mupamwe ari kumashure zvavo kubata saka incident yakaita wari inorwadza pari pakati kapaka kusaku zaiyasodzidza yaitoekukoza Zangane madangane mabodyguard ka. Avangomanyiswa kuvuwa batwe papo because mabodyguard anenge atotejera. Because vana vakatasana Michael Jackson njengetonenza kuti uzombata ruoko nokwatorotara. Ushada kuti la skill yako chero urabisa kariri kupinda kwatonekwa. Saka ndokumunhu waunosvira kudai wangamboona ari unosvira wanoshira uda kuona ndonomuona ndiani kamfesika kairizana bomba lekashamanamwe Virginia ane dreadbangerese ndaimukopera mafoto emwana yake nene ndamukopera ile kuona atondisira green link kuti tine family ya Twitter inonzi vachibatana family dzavo ikoko saka vanenge vachitorwa marekemingi sainditendisira malink akandisira link rake repainobata nemwana wake anga ari mumuskanzo mwana mukomana saka akaita time asikamoni akada kufanana naye futi vanhu pana vacho haiti zvichirasa andikatorwa sutu saka vanoita mawetozi vanaa nokuzi maba mostly avapike muna South Africa vanotora nanunu ya nevamwe vapana vanoimba rege kusekofika kuzvinhu zvakaringana malinki tendichitopiwa futi kwakadai kune rege yakadai marege concert taanzwa nomaona pafoni because sometimes daingone ndine data kuziva kuti rege concert itoitwa izvi zvinotoita live streaming zvamunozoiona vachakanakidza marege streaming andakaona mafregesi mabaneka akawanda unoshongudzi kumafans mafregesi mabandashinzwa akawandisa saka ndinoda kuti vanenge vari kunengune vanhu kuZimbabwe vanhu vari all over the world vamwe vacho vane mari vanenge vakutera futi vamwe matechnique anoita nezvekugadzira maspeakers vanoconnect vanodedzwa kunokonecta maconcert asi concert haingoendwa isidisco concert inotoenda munhu vane maengineers vanoziva concert connecta kuti munhu azotaura pamike zvakanaka nemavoice ake kuti abude zvanenge achiita wamaenda concert yemunhu ndakaenda concert ndakaona Fantan Moja na Capleton asizina kimani muna Sean Paul ndo ndakaenda concert ndopakaunakidza kana ndopainakidza ndopa ndakangoona andati ndopainakidza pane maconcert kwakaenda ndainakidza ndakanga ndafamba namunhu wemuZimbabwe ndafamba naWebiti Berisamo na Fantan Moja aletwa muviri pashuwa vachitoimba vakaimba ngidhingidhi yavo yakapfeka zveblack but akagona kuimba akaresearch aitiro naro pakabva ipapo research iyoyo tatita research iyoyo vanazoenda ime yakainangirini imena Switzerland yakazouya futi apabva iyo waya Switzerland Capleton paauya Bilimani akauya but haana kuya kuchitotokunokukai asi vamwe isa vakafamba kwatoya kuchitoda because kuchitoda manya binga akapuwa munda ndiani
student vanototatoenda kustudent marasa ndobva koko chirangwa ndaendesa kuborodha noti aiwa no let's not go to borodha let's go to mbari when to go to student wakasvika napochi munda kasizla akapuwa munda bose mugabe aifarira youth empowerment akanakirwa nasizla akafanana napomhara vanhu vakawanda majasa anofanira kuimba kuti zimbabwe vanenge vachida kutedzera zvinhu zvakaita pomhara so they have to sing muzimbabwe because pomhara akaimba saka vanofanira kuimba zimbabwe munhu wese masongs amwe hardcore ukanyatsoteerera pane patinonzi pretty girls in zimbabwe vana kepotonjeje vane masongs avo vanotoimba nenzana redota unotovoto vakutombo kuti zimbabwe state jamaica zvinoti madisco amatanga kunzwa emini akapfuura nyika dzese akajamba vaya kuzimbabwe ona yotunzwa ngoma navanozotaaaa mangoma akabva flya kwayakuno kusvika munorebukenga saka uchiona mina nablix supremas vakasiyiwa ngoma ndokunhu nzvimbo dzakafara vakapanga yakuno kasiya influence ndakafamba neinfluence yekuti one love vanhu vanga vakaureka brain kana vanga vakavengana sasabhoma rakaibatanidza iwakunana nerobukenyeko Shashamane crew mandaitedzera inini andozi ari popular ndikuti ndaitedzera yamad toti big supremacy pane mamwe andisikatedzeri andinawo ndoraraiva ndoziya ari popularity nekuti munhu ukamudza anoita sei iyo unoona kudza nezvemagideon records hauizivi inorekodha ndikaudza vana vacho hauizivi saka inini ndaitedzera zvinhu zviri kumberi ndasikatedzera zviri pasi nditone pane vamwe vantu nemalive streaming varipo vekuti vanenge vachirova mangoma ari madogplates vanenge varipo mafridays malive streaming vanenge varipo timadhara tochirova ngoma ndovana ndaitedzera izwa manhamba mahombe ana sugar mainot nana Billy Harmony featuring Yellowman mamwe ekuti ndakatora ngatokuimbira song kutoti masong ari kuimba wamaona kuti saka taizonana Ras Shilo vanorova mangoma kamarasa kamdara akandikotaura naisiziswa kadaitoarwacha vakatorova madogplates achinja kega Ras Shilo kari muzi madogplates achona anenge nezitendebori payambereso ovaita maspika akanenge akarongedzwa zvakanaka kusaidi kunenge achitotora kwaanenge achitoridza achitotaura maiki ake achitotaura michana zviri nesendizi zvoti zvinoda kunakidza ana Ras Shilo ane mari anorova masongs emaspika avo anenge akaipa bose achambotota live stream chipedza live stream kana 3 hours uchinzwa mangoma unozongoti iri ndoriziya pane mamwe mangoma ma80s akazondiisodekutare ingatova kugara nemunhu anozongozoita copyright nokunozochinja saka taitedzera vakawanda pange vakazonga vasasaitaiti zvengoma umisa machunzi vati vanga kusaingiri zimdanso bcause vaida kupromota vanhu kuno vafanire kuti vazikanwe vaone kuti zimdanso madhango vaine effort kuti vafana vazikanwe zvavaida kuti vaita kuti vaizwa iri dzavo mangoma ekujamaika saiyo vakazozviona kuti inini nda kupromota vafanire kuno muzimbabwe ndovaisuku kunyadanevhu Andizi. Hi, both sellers. Thank you very much.